Legs should easily be broken. That's their nature. That's their nature. You must actually love a woman when she's always broken. Do you know kuti vhesi riya rinonzi vana vangu vaparara nekushaya zivo it carries so much weight in it zvekuti ukasanyatsoriteereresa nesimba unogona kutooneka kuti unogona kutozorealize kuti ndiwe mumwe wevana vaitaurwa naMwari kunzi vana vangu vaparara nekushaya zivo. So I've realized kuti a lot of people who have strength in these spiritual things vakapiwa ivo simba reku tinovati vanhu vanoita in between the physical spirit and the spiritual spirit vane rimwe simba ravanotishandisira, vane kumwe kungwara kwavanotishandisira kwokuti at the end of the day ukasazvicherechedza unogona kutopedzisira wanyura. When I say spiritual, I mean even ku-ATR, ku-Christianity, kwese vanhu vanenge vane advantage yekunzi ndiwo maprofita kana kuti ndiwo vanogona kutisvitsira, vane rimwe simba ravanotishandisira rekuti kupera kwezuva tikasazvicherechedza kana tikasazviona tinotoona kuti aiwa tisu vamwe vaya vaitaurwa kuti vanhu vangu vaparara nekuda kwekushaya ruzivo. So you guys, today I'm here with a video of this prophet, muprofita mupostori akaposta video achiita sekuti aita munana wekugamuchira mbiya nesimba raMwari while this he was using AI, and a lot of people didn't realize it until razopostwa kuzimselebs kuti you ko waitoshandisira vanhu AI, meaning kuti zvamunenge muchiita zvinenge zvisina umwari mukati. So before I start talking a lot, I want you guys to watch this video and then tozonyatsotaura about minana iri kuitwa minana. So ndinoda kuti munyatsotarisa guys zvakaita madzibaba ava used AI kuti vaite sekuti munhu asumudza mbiya iyo neminana yobva yauya mumaoko. So imagine you are someone from Uzumba Marabapfungwe there, you don't know AI, watobelieve kuti madzibaba vane simba vanoita minana iyoyo. Have you seen kombi yapfuura apa yapfuura nereverse? Isusu vane dzinodhoma manje tinobva tatonoti ichi AI yakashandiswa kubhilivhisa vanhu. So there's this other lady akambouya aka-approacha kumba kwedu, akabva approacha zvikanzi ndine nhau yandandauya nayo chichichi, and she was talking to my mom, ndine nhau yandandauya nayo ndiri kudawo family yevanhu kana 5 kana 6 yandinopa $50 monyepedzera kuita a sort of like family yevanhu handiti inenge iri pana sekuru vanenge vachinzi ndo vakaromba, sekuru nevana vasikana nevana vakomana vanenge vachiti taneta nekuromba kwasekuru chichi. Ndatoshokekana guys, I was shocked, literally we were shocked. Tese vanhu vanga vari papo takatoshokekana because this was a friend of my mom's, angatopindawo mudhiri iroro, so angauya kuzoapproacha mama kuti havasi kuda ere. Tatoshokekana kuti zvinhu zvakadaiwo zviri kutoitika guys, vanhu vachinyeperwa. Zvinorwadza how people we are being fooled. Tichiti rega tiende kuna madzibaba ningi vaporesa vanhu vakatofamba netsoka dzavo, hataona mhuri yauya yanga yakaromba. Ndo zvinonzi ngatisateera minana guys, ngatiteere shoko raMwari. I always tell people kuti I love me a church inoverenga Bible, because the Bible opens your knowledge, inokupa imwe zivo yanga usina. At the end of the day, don't be in a church yekuti haiverenge Bible inokota mavhesi avari kuda ivo. Be in a church yekuti each and every verse in the Bible matters to you, inotaura newe. Because have you ever noticed kuti if you read the Bible in the spirit, the more you open even mavhesi akambotaurwa kumashure, une kumwe kuzarurirwa kwaunoita kwakasiyana nekuzarurirwa kwakamboita uchiverenga kumashure. That's the spirit of the Lord. If you read the Bible by yourself, you understand kuti
unokwanisa kutoona wega, even if shoko raMwari Paul anotaura kuti ngativavarire zvipo zvekuprofita. Hazvina kumbotaura kunzi ningi ndiye achaprofita. There is the gift of prophecy inopiwa munhu wese. Unokwanisa wega kutozarurirwa naMwari kuti izvi zviri kuitika apa hazvisi zvaMwari, hazvinei nechiprofita chaMwari. So at the end of the day, I feel like chimwe chinhu chinoita kuti tinyeperwe kana kuti vanhu vatore advantage yekuda kwedu nekuda kweminanaka inyaya yekushaya kuziva nematambudziko futi. Matambudziko ndo anotipa kuti tizenge tabatanidzirwa munyatwa dzakaitwa seidzi dzekunyeperwa dzekuti we are vulnerable. At the end of the day tinopedzisira takungoti kwese chero kwataenda, chero taenda uko because we are seeking for a place of solution. Tikutsvaga kune ruzivo, tikutsvaga kunobatsirwa. Vamwe vacho vanogona kutokubetsera sure, but the source of power that they use, it's not the power of God. Because pane munhu, I remember pane munhu andamboita naro na achiti it was sort of like a debate keshoko anditi achiti they don't believe in Jesus Christ, vanobelieve mune anything that can heal them. Hanzi ng'anga ikakuporesa anditi inenge yatadza here. Ng'anga ikabetsera nherera, ikabetsera shirikadzi, ng'anga ikabetsera munhu ari kurwara kana kuti munhu arumwa nenyoka, inenge yatadza here kana kuti yatoita zvinhu zviri in God's will. And I was like, do you know kuti nhau yari kutaura yakafanana nekuti mbavha ikaba ichida kuendesa kubhadharira mwana school fees, inganzi yaba here? At the end of the day, Abba, do we have to justify the fact that yekuti Abba Abba ake achida kubhadhira school fees, but Abba ng'anga ikabetsera yabetsera, but the source of power, is it God's power or is their power which is coming from meno ivo ndo vanoziva Mwari wavo vanonamata? Because if you serve the Lord Jesus Christ, you don't use any source of power unless if it comes through the Holy Spirit and Jesus Christ and the Lord our Savior. Saka if you are using some sort of power isinene chekuita neumwari, kuChristianity tichitoti uri kuba, because hausi kushandisa source of power yatinoshandisa kwedu. You understand? So kumwe kutsvaga kubatsirwa tichiti tikutsvaga vanobatsira, but hatizozivi kuti source of power yavo iri kubva papi, vari kutora simba ravo kubva papi. Ndo pane nyaya at the end of the day. Zvimwe zvese zvine basa, but source of power, bozi kune vanhu vanogona kutounganirwa chinzi anobatsira zvekuti ari kukubatsira, but simba racho riri kubva papi? Because I've seen a lot of people vanotestify. If you watch YouTube a lot, you can see maprophets anotestify kuti ini ndaigona kutoporesa munhu musoro, ndobvisa kutemwa nemusoro ndoisa makumbo, so that mangwana anodzoka. So you're like, hey, ndabatsirwa madzibaba ava ndairwara nemusoro. At the end of the day uchadzokera futi kwavari une imwe problem. So can you see kuti it's a cycle that you'll be putting yourself in? I believe in the strength of just kneeling down and talking to God by yourself. Iwe wega, you have the power of speaking to God directly, uchikumbira Mwari, uchinamata kuna Mwari wega, usina kumwe kubatsirwa kwawaiti kubatsirwa. Prophets are there to give us direction. Kuti maprophets akafanana nearo iya inokuradza kuti nyabhira banquet, that's ndo maprofita. Because sometimes maybe you are praying for a job, but Mwari vari kuti ezvinezvi imbonamatira chakati. Saka muprofita anokwanisa kuudza kuti izvezvi dai mambobata munamato muchinamatira nezvakati. You see kuti they are just directions. Vanogona kutokuudza kuti izvezvi ndaona munogona kusangana netsaona, saka imbonamatai makatarisana nenhau iyo. You see kuti vangori ma-arrows anongotipa direction, but the work is in you. Iwewe ndiwo une basa hombe rekuzvinamatira as a person.
Thank you so much guys for watching. Make sure you like, comment and subscribe. Vane zvekuwedzera, zvekutapudza, zvekunditsanangurira, zvekutaura, taurai in comment section totaura tese. Inini I always make sure to reply each and everyone and commenta in comment section. Thank you so much guys for watching. Like, comment and subscribe. Shout out to Stanley, shout out to Africa Rebirth. Pane channel inokomenta Prophetic inonzi Africa Rebirth if I'm not mistaken, endaiwo kuchannel kake mono subscribe. He has a channel inoitawo nezvema prophecies nezvechichi zvenyika izvozvi, saka endai kuchannel kwake mono subscribe. Shout out to Stanley guys, ndoda kupota ndichiita mashout evanhu vese vanokomenta Prophetic pachannel pangu. Number 1 ndina Stanley iyeye, he makes sure kuti he comments each and every video. Nyangwe dai anga asipo paanodzoka paanoona mavideos anotokomenta chete hatadzi. So shout out to Stanley, shout out to vanhu vese vanomeka sure kuti vanokomenta. Ndichapota ndichiita mashout out vane machannels ndokuitirai mashout out so that vanhu vanouya kumachannels enyu also vachisubscribe. Bye.